Tinokudokeza emabuja tauya ano nhau dzanyasi zuwa rechigumino tatu mwedzi uno wachiwabvu. Wamunangagwa wangu ari kudunhuro Harare South uko wangu ari kupalura zviri pamutemo panorapiwa vanhu poStoneridge. Wagoti iwo izvozvi zviri zvokuvakiwa kwechipatara chi zviri kureketa kuti Zimbabwe yakavhuha haidi kuti mabhizimusi auya apfumvure muno. Ipapa pokare wabvo ati dunhuro Harare South iri wakutoripa motika dzinotakura vahwere pabodzibono zvimwe zvakawanda wanda zvokusenzesa mukurapa kwavahwere. Warukureketa makwai wakubudika iwo kuachireketa kuti kwai vanhu vaida kupinda muchisoja makuno kuno yano wakanzi wakabvunziwa kuti vanofungei nozvachamisa kuti ndiye aite mutungamiri wenyika pabodzipoono kuti pokare vanofungei nokuda kwache kuti anokona chere kana kuti anozvikona ba aidi pakaita kunyangariwa heno kuti mhinduro dzavaigodadzo ndodzipi paribe agoziziwa kana kuti zvavangu vari kufunga zvondo zvipi paribe agozviziwa asi tiaramba tichigoringa kuti zvichapera sei. Mapurisa nyasi agobudika ari kureketa kuti arambidza vanhu mapurisa kwavo kuti vaikande zvibaya mavhiri zvavanosenzesa zviya kubaya mavhiri. Kwai ipapa izvi zviri kubvumiwa ba kuti zvinge zvakabatiwa mumanja heno mabiyangu kuti zvichasenza chere paya takambonyepiwa kuti mapurisa achabvumiwa ba kuti agotore mari dzochoupenzi ipapo ipapo asi takandiona vachiramba vachindotora maridzo heno kuti zvichapera sei tichange tichikunyepa ipo tinenge tiri kuzvionapo kuti zvinenge zvichitekaira sei. Bangiro nyika idi chiendedzoke rinochigona ipapa pavarikuramba vachiita mberi nokureketa kwavakagoreketa asi pokare vari kuita kuenda mberi kuenda shure ipapa pano kutoti zvanyasi waburika wakuedza kutsanangura nokunhadzirisa zvavakagoreketa zvokurambidza mabhengi kuti ape zvikwereti vachireketa kuti vanhu vanosenza muzvinhu zvinotengesiwa zvakadai soupfu shuka nozvimwe vanobvumiwa kuti vapowe zvikwereti aidi unotoona kutoti ipapa waakunhadzirisa manji nokutoti waona kuti wapakura mbodza idi mabi yangu heno kuti mbodza iyi ichaibva chere kana kuti zvinenge zvatopera zvakadando ticharamba tichigokunyepai. Iyo hurumende yagoreketa kuti yada kuendera makambani ayagoziwa kuti makambani airamba achindokwereta makurukutowo mari zviribe kana hanzero ticharamba tichiringa kuti vachazvikona sei nokuti wakamboreketa paya kuti wada kuti washambadze kuti mbanani apa wakabva wareka izvezvi wakureketa zvokuti wada kuti wayasunge tichagonyepana kuti vanenge vari kuzvikona sei mawakuru hurumendewo. Kambani yomagweta yaBeatrice Mutetwa natawanda Nyambirai yomutetwa Nyambirai kwai yagonziyo ireke kugosenzesa mari yokuamerica zvuru 51 zvavakagoboeka wainayo mukambani maomo kwai mari idzi dziri kuferefetiwa kuti wakadziba chere kana kuti ndodziri pamutemo ticharamba takaringa ipapa apa wazhinji wagotoreketa kuti waakuda kunhanira kuti wasvikire Beatrice Mutetwa kuti peno wangakone kumusunga kana kumutomisa mujere chaimo ticharamba hedu takaringa iko zvinenge zviri kuperera. Tiri kufara tiri kurwira manja kuna Zibusiso Mpofu apuwa mubayiro weBrunei International African Poet Award yokunyora nduri dzakanaka ipapa aiwa tinoramba tichimutenda tichimukurudzira nokuti mari yahwina kwai zviuru zvomapondo okuBritain zvinosvika zvitatu aiwa makorokoto ngaarambe akadando areke kugwa achibenhuka mumasure. Chiringa dzomutambo kwai nyika yeAustralia yakagoramba kutamba mutambo wakarepa noZimbabwe mutambo wemazuva mashanu unozikana nouchirungu kuti test match ipapa pakatovhiringika nokutoti Zimbabwe yange iri kutoti open ingaitewo mutambo uyu nyangwe wambowanawo kutamba nevanhu vanokona aidi tondoziva kutoti ipapa vanenge vaakutoita kunyara chaiko nokutoti vanoita kuita zvinoita kuhwadza asi toramba tichindotenda kuti vakomana vekwedu vachaitawo zviri nani.
Nyasi chikwata cho FC Platinum chakunda chikwata cho ya dano zviri kwa nya. Aidi panga pakaita kunyangariwa asi tiri kuti makorokoto kuchipata chikwata cho FC Platinum. Zwara mangwana mtambe PSL makepekepe inenge itamba nochikenini ku National Sports. Boso itamba no Dimbare ku Baba Fields. Manika Diamonds itamba no Break Rhinos kusakubva. Triangle United itamba no Cranbourne. Imo mugibo ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvipera sei tichigo kunyepa hii. Tiri ipapo katiringe edu dziri kuitika ipo pasire same. South Africa yakuti ichagopa dzimwe nyika dzomu Africa tumushonga hodzi wa mpengo kunosvika mamirioni gumino mashanu. Aiwa tiroramba tichiwatenda nokudambanudza manja yavo kudandi. North Korea yaita kureketa kuti izvezvi ndipo yatanda kuboya chihwere chodziwa mpengo zvirureta kuwashisa chaiko. Aidi ngawasha hawo isu tichatoita kupfumvura taita kuti ndiwara nacho tichagoshaba izvezvi. WaIsraeri waita kunyadzisa idi wanoita kusaisa kana hapo kuringa nokunyara ipapa apa wabulika wari kurowa wanhu wangu wari kuchema munhu wagogwarasha uya akadzitape wataa kunyepa emazuva maira apfuura ano kuti akagwarashiwa naiwo wakomanawo kuIsraeri wa idi zvakaita kunyangariwa. Kambani yo Emirates Airline nyasi yagoreketa kuti ichatanda kutambira mariyo padande mutande yo Bitcoin kuti ibhadhare kuvanhu vanenge vachida kukwira. Aidi watofunga ipapa kuita zvinhu asi ipapa wapokare wabva wareketa nyasi kuti mutungamiri wenyika yavo Sheikh Khalifa bin Zayed kwai angano makore makome manomwe nomatatu 73 pachirungu apfa kwai wafukara wegani watsanwa nokutoti ipapa zvanga zvaramba zvakawatsikirira nokubva apa wakaita zvokoma mutezo zviya makore anopfuura gume apfuura. Aidi pakaita kunyangariwa toti mweya yavo uzorore murugare. Munyaya yekupedzesera Arsenal yakagoratidziwa kuti kwai haisi chinhu kwai ipapa aidi zvakaita kunyangariwa chaiko kujiwa kweyagweita ano Tottenham kwaita kuvhundutsa vazhinji asi tiri kuramba tichindoti hedu zvakatinakira isusu Manhu tenge tiri pabodzipo iko kuEuropa kugore rinouya rimi. Aiwa takadaro zvori maBuja kwanyasi tati gumira pano ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.